Konayo Solo, kumukira makuseni kupfeka hembe dzekubhazi hanzi chi? Sekuru, ndikuenda kurufure shamwari yangu, andifonera makuseni anditi hanzi ndikurumidze kuuya. Solo, ukuenda kurufuru ani? Sekuru, ure shamwari yangu. Saka akufonera ndiani? Sekuru, ingawa ndataura kuti shamwari yangu ndiyo yandifonera, yatondodzwa ndikurumidze. Sekuru, kutaura chokwadika, ndikuenda umba kwana Sam tataenda unoverenga mabooks kana tapedza then ndobva taenda kuchechi. Tonika, wakatanga enda kuchechi rino, sada kundinyepera tauro kauda uende zviso. Sekuru, every Sunday pandenda umba kwana Sam tinotodarika nekuchechi. Alright, kana uchizviti unoenda kuchechi kada kuti undiudze kuti mai vaMozisi vainzani. Sekuru, zvingori obvious vainzi mai Mozika. Hapana kwauri kuenda wanzwa Tony, ndachitozviziva kuti hakuna kuchechi kuri kumboenda. Mune muchiswera muchinyeperana naSam kuti anzi yatitsvage tumabhebi tumanyama, unodaka bhebi kanyama uri breast enderewe. Jesu! Iyo Tony, pinda mumba izvozvo utore pani yangu pasi pembeta, datombokurwa ati magaro toti tusingagoni kugara pasi. Chae! Imi Sekuru ndezvenyi zvimashaya mere mukundoona kunge ndiriza here ninoda kufurairwa mupande. Iwe amboti uriza indiani, handi uri munhu wenyama, kurumidza unotora pani yangu zviso, unozati ne handina patience, ndogona ngokutangidzira nebhande so ndichimirira pani yangu.